viewers all over the world. We are broadcasting and coming to you live from the bottom of the mountain, number 11 Chatter Road, opposite Kopi Post Office, with the General Overseer, Dr. Charles Takavengwa. With me here is also a lady who has visited the Deliverance Center just to receive a touch so that her life will never be the same again. If you also want to receive a touch from the man of God, General Overseer, Dr. Charles Takavengwa, just call the numbers that are appearing on the bottoms of your screens, and surely your life will never be the same. Or if you are lazy to call, just visit the Deliverance Center. We are situated at number 11 Chatter Road, opposite Kopi Post Office in Harare. Mama, makadijenyu. Ndripang, makadijenyu. Mungata urawere sitarenyu ne kwa mava. Ndoit kwa mai ruvarache ne maungu ya ndaba ku Westgate area G. Mungata umereo Westgate maoko. Mama, mungati taurawere chakusumuzai kwa ku Westgate. Muchu ya mungati menjumbo ino ya Deliverance Center. Nindaka invite kwa na mama wangu wa Osaka. Nima problems wangu wa ndewa sana nguru randova wata. Au kakwanso huu ya kutiti kuku na kubatsirikana. Banda uya. Alright. Chingada wa kusiva kuti ma problems enyu aya. Aka mira osei aita kuti move mazonza aywa endai ku Deliverance Center. Juna ita shakanaka. Shukuru sana nyanyo fambiro kuita oshe mabasa ema uko. Shina shukuti umpo famba sha mchosi. Saka ndo chingwe chichini shukuru chanda fambira. Then other issue the pambiro ninye yewanano yangu chaka rora namna 2006 tikachato chakanaka naka pati imba yedu ya kasungu upara rao zvisina tsarukano saka ndau ya pano. Alright. Kuparara kwakaita imba yenyu hanzvadzi kwanyanya kukanganisa chii mukati meupenyu wenyu? Sorry. Kuparara kwakaita imba yenyu kwanyanya kukanganisa chii mukati meupenyu wenyu? Zvakafanana nepapa semunhu anga asina kana muchaari kumboita mupenyu. Handina hangu basa randaimboita kuti ndorandaita. Ndakatotarisirawo kuti sezvo iye murume ari anoshanda maybe ndiachandibatsira. Saka paakazongoendawo and kubva ipapo waasikumbondibatsira kana kuita sei. Saka ndakungoita kunge upenyu hutsva kutanga restart kuchengeta muri. Alright. Makamboedzawo here kutsvaga rubatsiro kune dzimwe nzvimbo hanzvadzi muchiti Mwari vangakugonerai maererano nedambudziko renyu irori? Ndandisati zvangu. Mangamusati. Alright, zvamauya mukati menzvimbo inoyi munotarisira kuti Jehovha vakuitirei chii? Ndotarisira kuti ndichabatsirikanawo mune zvandiri kushuvira izvozvo kuti kana kuti zvichikwanisika mereji yangu yadzokawo pakare nekuitawo mabasa andiri kuita kuti ndiri kungozvitengesera zvichingokwanisika kuti dai zvangoendeka. Aiwa, Jehovha vakataura vakati vakaona zvisina kukodzera kuti murume agare ari oga. Naizvozvo vakamutsvagira mubatsiri vakati mubatsiri uyu anova mudzimai ndiye achanosiya baba vake namai vake achienda kunogara nemurume wake kuti upenyu huite zvakanaka. Zvamauya mukati menzvimbo inoyi Jehovha watinonamata ndiJehovha vanodzoreredza, ndiJehovha vanovaka pose pakaparadzwa nomuvengi. Ndoda kutaurirai kuti chisumudzai kutenda kwenyu. Zvamauya mukati menzvimbo inoyi Jehovha vachadzorera marriage yenyu uye vachasumudza basa renyu remaoko. Muchazodzoka zvakare muchipa testimony kuti Jehovha vanditira zvakanaka. Kokurudziro yamungadawo kupawo kune vamwe vakakutarisai panguva ino ndeyekuti chii vanzvadzi? Ndirongoti ndofunga Mwari ndivo vanoronga zvose nokuti Mwari ndivo vanopa ndivozve vanotora. Saka I think Mwari ndivo vanozogona kurepe zosera pazvinhu panzvimbo. Aiwa, tinoda kukudzai kuti zvamauya mukati menzvimbo inoyo hamudzokere makadaro. Asi tinokurudzirai kuti pamunoenda kumba vanzvadzi sumudzai kutenda kwenyu, moramba muchiverenga Bhaibheri. Nekuti mukatora Bhaibheri mukariverenga mazuva ose Jehovha vanokuitirai zvakanaka. May God bless you.